Wemuridzi Munda iwoyo turikutaura uyu wanga uchiri mwana wemunun'una wangu. Iwo ari kuti Sabhuku akavapa ndowechitatu. Claim iri kuti hatiteerese vabereki tibatsirane. Kana tapinda muno munhu akubatsirana tose. Nekuti tinenge tanzwisa musoro wenyaya. Musoro wenyaya uri kuti kuda kwashe mutakura unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yokutema munda wangu uchiti ndine magwaro nabo. Ndakakumisa wakaramba. Uri kutoti unoda kutovaka. Uyane pfakazi dzako dzose. Unobvumirana zvere hungu kwete. Ndati unobvumirana zvere hungu kwete. Masko kafushira. Uripo pakutsanangura nayo yako yose zvizere. Pamusoro anamera baba. Pamusoro makorokota. Pamusoro mwana. Murume akagara pauyu. Ndakamuona achitema hume munapegwari. Munda mangu. Ndakamubvunza akati ndaperedzwa nomudzibaundi. Takurisai? Ndakamubvunza akati ndaperedzwa nomunedzi kubaundi. Ndakamuti usikuona kuti munda wakutema ndimangu ero. Akati handikumbira ringi. Ndakamuti atakura zvakadini. Saka mwezi wapfuura uyu akadzoka zvakare. Ndokutanga kutema miti. Ndokanoona pakatemwa ndokanotora kune dziri vanoendesa. Ndakati munhu akatema achateera kuteera kune dzake. Saka murume uyu ndisati ndateera ndakazoshedzwa naSabhuku. Taenda Sabhuku taingumira vanhu vandinda vasitauya. Saka zvaitika izvozvo murume akadzoka zvakare. Ndokatema huni kumunhu. Saka tiri pakati pokavadzana ndimisa kuti ateme. Baba vake vakabva vasvikawo. Ndobva vati kuratidza mwana wangu kuti atema munda. Ndichakushisa kurefu nenyaya yakuramba uchiratidza kuti wangu kutema munda. Ndonokupombera mhosva yokuti munyura ndakatonyudza vamwana vawanda. Kana imo muno village muno kana munhu akanyudza. Saka iwo siyana nokurambira munda wako. Ndokuti muno muno. Saka takazoenda kwaSabhuku. Sabhuku vakatsigirwa zvakare kuda kwake. Sezvo kuda kwake akataura kuti netsamba yaSabhuku. Saka vakatsigirwa kuda kwake vati tisamba nzvimbo. Saka naSabhuku takakavadzana uye vachiedza kuti vharedzi vomunda wangu vakati vaona mvumo yekuti kana ndakamunhu munda wako woutora nekuti ndini tisi pavanhu munda. Saka inini zvandongomero ndovandateritene kuna mangu tirengu chanyanyaso nekuti ndakutazokara ndakutauzamutunhu hanzimanidzira ndishyira zvakati munda wangu kamwe anongomuka mvura chinaya chirimo. Kuda kwashe wazvinza zvataura munda wangu ndowani inzvimbo yani iyo wakatema ndati ndakaipuwa naSabhuku. varimo here Sabhuku? Mene uyaya paSabhuku garei saitituri chenyu torai chituru chemutari Sabhuku yasarira kwamuri kuti muchititekesera kuti uyo ari kuti makamupa amene mungakwanisa kutsanangurira nyaya. Hatiteerei chokwadi pamusoro weda pamusoro imambo. Ndinoyeuka kuti ndakaona mwana uyu
Munobvisa zita rake kuda kwashe mutakura kuda kwashe mutakura ari mwana ave nemudzimai uye ari mwana akakurira mumusha mangu ndokubva ndaona zvakakodzera kumupa nzvimbo yomukomo wangu vari panapa ndo varidzi vemunda iwoyo. Saka ndakati inini aiwa uya kuno iwewe ndokunyorera ndokupaka tsamba kekuti unogara apo unotema ipapo woti wogara ipapo pane kamunda kadiki kaanorima asi chizhinji chacho eastend ende kauma. Wakafushi nzvimbo indeyani makaipoa ndaisirwa nababa tangokura chirima kuda chikokura chirima. Saka uyu kuda kwashe uyu akasvikurima munda menyu kana kuti akasvikutema munda menyu mamairima nyu saka maive nemiti sei chirima akambotema kutora miti yemudzinzi hatinoziva kuti munda une pisika nemudazvano saka akatanga kuclear kubva mudhudhu achiclear kusoro achitaura kuti nomunda wacho ndani. Zvino nyaya iri kutaurwa naSabhuku munoti kudii nayo nokuti Sabhuku ari kutaura kuti inzvimbo yavo inzvimbo yavakapa mwana wemumusha handiti imi muri kuti ndepenyu Sabhuku anoti ndepavo ndefunga pane ndo vari kupura kuti asati akudaidza mawitness tiri kubvunza imi munda ndewangu kuti imi mune mawitness anoti munda ndoye Sabhuku vane mawitness wekuti munda ndowaSabhuku anopa munda ndiani kumumusha menyu zvino vari kuti ndiwavo vati ndowadungurimo zvakanaka. Sabhuku mati munda uyu ndowani ndiwe mukomo wenyu muta ndo mukomo wangu pamusoro ibaba imbomira zvenyu ikoko anokudaidzai taurai tinzwe baba ndimi muridzi wemunda ndini muridzi wemunda ndakaupuhwa tichibva mukipi ndapuhwa tichibva mukipi ndikati ini handisina madzimai angu afa tora ivo hafu imupe vamwe vanhu apa munda ndiwangu ndikutora vavo vachipa kuda uyu vamwe nguva yese vamwe vachirendiwo ipapo nchivapa vachisenza vachishanda ipapo. imi munonzwanini? Ndinenzi Diaries Chigumira. Diaries Chigumira. Nai mimi vanhingi vakafushira imakaupuhwa nani? Munda uyu ndaupuhwa navabereki vakapuhwa. Vari kupi? Vari muno? Ndiani chaiye akakupai baba wenyu mukati vabereki achazoti baba vakafushira murimo here? Wemugara ndokuti ndemurache chinyadzofamba zvakanaka. Ndarinogara mwana wenyu uko ushu vanimi Albert kafushira. Albert. Ndimi muridzi wemunda? Munda ndiwe munin'ina wangu. Ariko Akaenda kudhaka ndiyakasira. gore ripi? Magore adikatondere. Anokuva nekuti akatanga kungoenda pakutu. Akapiwa nani? Nokuti munhu ndikura munin'ina wenyu akapiwa nani munda? Sabhuku upi? Paita Sabhuku nevaunokwana kuita vakafana tichitarisa kwemusabhuku wamanje wavechii. Munda uyu akapiwa mwana wangu naSabhuku wechitatu. Wakapedzisira kurimwa rini munda? Uri kurimwa ibaba. Ndizvo here Sabhuku? Ungochirimwa usiku rimwe.
zvazvinoita manje kana tichinge tasvika pastage iyi isu zvatinoita manje ndezvokuti taure nyaya yenzvimbo yasiri kuona yasiri kuziva. Mumusha mune vanhu handi ndizvo Sabhuku. Isu zvatinoita manje tinoti modaidza dare ramambo riuye kumunda toita kuonesana tiri pamwe chete. Imi muchitaura kuti inini munda wakazobva wanga uri womunin'ina wangu utakapiwa naSabhuku. Vanhu pane vamwe vakuru varimo mumusha menyu handiti vanoita mawitness pakugovewo kwakaitwa nzvimbo iyi ichipiwa kana kuti imi Sabhuku achiti aiwa nokuti zvinoitika ndezvokuti munda uyu kana wanga usingashande for 3 years unodzokera kuna Sabhuku. Sabhuku ndiye anozosarudza manje kuti ndopani mumusha mangu asina pokurima. Nekomiti yake vanogara pasi nemusha voona kuti zveshuwa munda uyu hauna munhu yangove nzvimbo asi zvairi nzvimbo inofanirwa kunge ichigarwa nevaridzi vavo mumusha uyu vopa vana vake. Ndizvo vana vandiri kureva ndekuti musha wese vana vaSabhuku. Hazvinzwisa here vanhu? Saka imi muri kutaura here kuti imi munda uyu makaupiwa naSabhuku. Sabhuku asina ukama nevava kana kuti asingazive nhoroondo yevava. Ano ukama nevava. Imi mune ukama naSabhuku? Hamuna ukama naSabhuku. Mune makore mangani? Mune 76. Oka mune makore mangani? 92. Kureva kuti ava vakuru kwamuri vangave neruzivo kudarika imi nai pamusoro pemusha sezvo ndivo vana Sabhuku vachiva. Asi rudzi rwematauriro avaita ava ini ndinenge ndaona kuti panenge patini. Taurisai apa rudzi rwematauriro avaita ava anenge anditekesane nemwoyo vari kuti munda ufunga uri wangu. Zvino oraiti zvatikabva tiri mukipi munin'ina wangu airima munda iwoyo tazaburika mukipi touya munin'ina wangu airima munda iwoyo. Munda uyu panzvimbo yavari kutaura yakangoshaya kusashandiswa chete pakati pakuifaifa kumungano ipainasiyandisoshandiswa asi wese wangu wachirimafoi iye munin'ina wangu iyeyo akapa uyu munda iyeyo yemali mwana wake akasobodzoka kutaka kwanga aripo akadzoka akarima for 3 years munda iwoyo ndobva azidzokera kuna baba wake ndobva wasara kuri uyu pachitima. Naita zvakanaka. Ndoda kudzoka kuna Sabhuku. Sabhuku matinini makapa munda uyu kuna mukomana nakuda kwashi muchiti imi mumunda womukoma wenyu uyu. Mukoma wenyu uyu babawo matinonzanise baba vachigumira vati kana tatakateerera tose munda uyu vakaupiwa vabuda mukipi vasinzwisa vachigumira ava vati vane 96 years vakapiwa munda uyu vabuda pai mukipi. Makipi akaparadzwa rini 1980 kubvira 1980 kusvika parizviri pangasvike kuma70 vairi makupi ivava baba vane 96 vairi makupi. Ava baba vaAlbert ava vari kutiwa munda uyu ndewavo kubvira vasati vapinda pai mukipi. Mumwe ndobva azowana vabva mukipi wakanga uri wani munda iwe wanga uri wani zvakanaka. Pari kudzipa mbambara yakatonhora pari kudzipa nai tukafamba mberi. Baba vakakushira ava vaAlbert ava vatiwo
ava Sabhuku varipo nhasi ava vanogona kunge vari vechina. Ivo vari kuti Sabhuku akavapa ndewechitatu, ndozvamataura. Imi Sabhuku mushoro muripo nhasi pamakapinda pausabhuku makawana munda uchirimwa nani? Munda wangu wasingarimwe nechitanga. Munda wangu wasingarimwe. Mutori munda wemukomo wangu uneti une nhoroono. Pamanzwa vachitaura kuti vakaupiwa vachibva mukipi, ndogona kupatsanangura mamiriro apakaita. Vachitadza kutsanangura ivo muchigona inini? Aivo vanogona kutsanangura. Ndikavapatsanangura. Tsanangurai tiri kubaba vaErias. Kudanitsanangure paneti hanzi imimi tsanangurai kuti munda uyu musati mapinda mukipi wakanga wakamira sei, nhoroondo yemunda. tapinda mumina Munda ndewani? ndiwangu. Taurai munda wenyu. Tisati tapinda mukipi, munda wangu waramba kupetwa. Ramba kupetwa ndiani? Mukwasha wangu ili wanyemba ndomundao tazobva mukipi, tazobva muchachenda kukipi, takaenda tesu kukipiko, tasvika kukipiko takudzoka ndipatikasi yandipuwa mundao. Unyemba ati aiwa nyanja dzokera kumbako, kunogara kumbako kwakaurayiwa mwana wangu, handichadzokera ndakuinda kwachigwira apa asara kwachigwira ndipatika zvikupuwa munda ini tabva kukipi. Zvakanaka. Ndikutaura zvakanaka sei. Nawiri panapa kana takaitarisa zveni. Tichitarisa nyaya chete, kungotarisa nyaya chete. Mamiriyoni nemavakirwo airi kuitwa. Handika? Mamiriyoni nemavakirwo ari kuitwa nyaya. Ava vakasasimba noumbowa vanotorwa munda nouyu asi usiru wacho. Vanotorwa munda nevava asi usiru wavo. Zvakutaura chokwadi. Nokuti tikutarisa kuvakwa nemamiriro akaita chii nyaya. Baba mamuchida kutaura taurai pamusoro echangamiro. Ndikutaura chokwadi pamberi paMwari. Munda wakanga uri ukwaramba kupetwa. Ramba kupetwa ndokubva asara mukipi, akabva asara kwachigwida. Asara kwachigwida, kanzera akauya akati minda yevanhu vasisipo pano ipai vanhu. Ndopatakatanga kuronga kupa vanhu. Ndinaandisa sekretari waSabhuku. Takapa vanhu vakawanda minda yevanhu vakanga vasisiri pamusha, kusanganisira naiwoyo. Uyu uri kutaurwa nakafushira kuti munda wake kubvira tisati taenda mukipi, zvimwe zvinhu zvinotaurwa nemusirimo. Munda uyu wakanga uri waMandere. Mandere ndiye akazoenda kukipiyo kwaChinasha, akabva atamira kwaChinasha. Pashure ipapo ndopakazoya munhin'ina wouyu achitiye handingaono here pokuti ndipamhidzire munda wangu wamushore wamakandipa. Takamuti imborima apa. Iye akanga ane munda kare watakanga takamupa. Achirima ipapo ndipo akabva atorwa neresettlement yokwatapisi yakatanga kuuya maresettlement asati avhurwa. Ndipo akasiya asarenda minda yese kwatiri achienda kuresettlement. Akazobva patapisi oenda kuma 70 hectares
kumutunga gore nemhuri yake. Asarenda munda uri kutaurwa neuyu murume uyu kuti wakanga uri wangu kubvira kare. Murume uyu ane munda wababa wake usina ari kurima, baba wacho haasisipo. Ane munda wakanga uriwo munin'ina wake iyeyo, unobva pakanga pakavakirwa dzimba dzavo. Iye takamupa futi mumwe munda wake kumhiri uko. Oh, very sorry. Pamusoro nawe iripo ndiye munda uyu pamunda mwanani na ngekuda kwashe ndonyaya toda kutaura chete. Pamunda uri kutaurwa watakapa kuda kwashe stendi yekugara kakona kari paseri pegomo romunda womuntaraunda kakabatana neotachane yekuti kuchikomo ndo patakati isai stendi papi pasiri pomunda womuntaraunda mupe mwana pazvakaitwa ndakanga ndiripo. Kwakasiyana kwazvo nemunda womurume uyu ikoko. Munda womurume upi baba? Uyu kafushira waari kuti wanga uri munda wangu. Ayo, uyu kafushira ati munda womukoma wangu, munun'una wangu. Handitika? Iye auya apa nokuziva kuti ndiye baba wouyu ari kutorwa munda uyu kuda kwashe Masko. Saka watoda kuti tizive kuti wamuri kuti ari munda wake kana kuti ari kutora pomumwe pavaviri avo. Mwana here kana kuti baba? Mwana Masko ndiye akurwisa kunotora kamunda kasi kake. Achibva kupi? Achibva munda mawabo wake. Masko ane munda wake watakamubvunza kuti koyu munda uyu wese wakasiwa nasekuru vako muri kudiko kuurima waita miti yakawanda. Ndainibvunza mubvunzo ini vaMasko kafushira na uyu mukoma zviya ndi baba. Munhu anonzi ramba kupetwa munomuziva? Akasara mukipi? Ari kupi? Kupi? Asi akabuda mukipa haana kuzodzoka kumusha? Ndokubva aita sei? Asi nyaya yekutaura yekuti munda uyu wamuri kuitirana nawo wakanga uri waramba kupetwa ichokwadi? Hachisi chokwadi. Waive wani? Munda uyu tisati taenda kukipi wairi mwana munin'ina wake anonzi ani? Joseph Kafushira. Ndairima munda. Tichipinda mukipi wairima nemunin'ina wangu akanga akatovaka madhirureko ikoko. Matanga edu emombe akanga aripo. Kusvikira asumuke kuenda kwachizisiya apa uyu. Vese vanhu vari kutaurwa ka mina wangu vari kutaura ka pane munda uri kurimwa nababa wako. Pane munda uri kurimwa nababa wako wavari kutaura. Zvinezi hatisi kutaura iwoyo, tiri kutaura uyu wanga uchirimwa nemunin'ina wangu wakabvira achirima aripo. Ikoko kwakari kwakapiwa zvinhu aitorima kwese ikoko adzimai vake vachidyara nyimo chichi ikoko kusvikira taenda kukipi kusvikira tadzokera mumusha aitorima ikoko. Hapana mumwe akatomborima ipapo ndikutoshama saka manzwa paina ndichitaura ndichibvunza ini ndichiti isu hatisi kuziva muri kutongotaura isi tiri mupfungwa medu hatitomboziva kana kuti munda wacho uri papi. Imi muri kutaura kuti munda wanga usingarimwe ndizvo Sabhuku? Vari kutaura kuti tagara tanga chingourima hatinambomira zvatiri kureva kudaro. Zvatiri kutaurira kudaro ndikuti hatigona kuitisa ava nharo Sabhuku, hatigona kuitisa ini nharo zvakare. Zvinoda kuti dare regoenda pazvi ndizvo zvatinowanzoita. Zvelendi izvi asi zvokutaurira muno
tinotoenda panzvimbo tichitaridzana kuti muri kuona muneri wakaita nzvimbo ndo zvairi imopa nhoroondo yenyu saSabhuku avo panhoroondo yavo semuridzi wenzvimbo zvavari kutaura. Ameno ndingangoti apa panenge paita kunenge kusanganiswa kwemazita aitwa apa manyora kuti ramba kupetwa nditika ndimataura zita iro ndivo vandikutaura ndimwe asi vanhu munhu akasara mukipi achisara kwachigwida ndi nyemba vamwe chete vese ndovaramba kupetwa asi nyemba vainzi vapaurosi nyemba ndo vakasara kwachigwida vasara kwachigwida minda yavo yavakanga vachirima vari mamushore minda iyoyo vakabva vairamba vakati ina handichada minda iyoyo nokuti kwaurayiwa mwana wangu kwafira mwana wangu aurayiwa nemaganda handitika right ndobva vasara ikoko ndokubva 1981 ndokubva panzi minda iyoyo ngaichita sezvai ngaichigovewa munda iwoyo wanga uri munda wanyemba nyemba uyu anga aine vakadzi vaviri mukadzi mukuru anga aine minda yake kunogara munda rangu kustendi kwacho ndokwakune munda womukadzi mukuru womukadzi mudiki ndo munda wakazopiwa ava vakagovaniswa munda iwoyo vari vaviri kuti mwana womukoma wavo ava akanga ari Sabhuku akapiwawo ipapo ava ndobva vapiwawo chidimu chaipapo saka munda wakashewa kuvanhu vaviri kotikati isu dare riuye ikoko rinouya zvaro ndo zvinoita kuti tipe yavanoti informed ndizvo chaizvo inini zangu zingabvunzawo here mukuru uyo arapa mvunza izvo tabva mukipi makomuredhi auya kubva kuhondo komuredhi Max Mashambi akauya takasvikomupa munda iwoyo wavari kutiwo munin'ina wavo aenda kare kuresettlement ndizvo here takavagovanisa imbobvunza ichi ndizvo here hungu kana kwete saka muri kuona kuti titaure tiri muno mugamu hapana zvati tiri kutongowesta hedu time tochiita zvataurwa zvakanaka chaizvo kuti tiende paground imimi vakafisira munun'una wenyu ari kumasettlement handikupei isisu izvi ngatiitei kuti zuva ranenge rataurwa namambo kuti tiri kuya ikoko iye azengari aripo iyeyo ndiye atsanangure sematsananguro ari kuitwa naSabhuku ava kuti iye akuenda kumapurazi ndiye akasiya asarenda kuti minda iyi ndaita sei ndaenda toda kuti tinzwe muromo uyu kubva mukanwa make achitsanangura kuti zvechokwadi ini ndakasiya ndasarenda chii minda kana akasiya asarenda minda zvemazvino kwazvo Sabhuku anosimba asi kana asina kusarenda minda pane kudzekenyedza kwaitwa saka nhau iripo sokutaurwa kwamuri kunzwa zvichiitwa nezvekuti mambo vanotoda transport kwavanogara kumapera amene vanoziva kusiza maini munokuziva ndo vanogara kunonzi kumapera saka kuti vauye kwamushore uku vanotoda transport ndii munotovapa transport saka mutemo wedare unoti imi munobvisa hafu avo bviso hafu mosanganisa yopiwa mambo odiro dhiziri kana kutora kutsvaga motikari inovaunza iko nezuva ravacharonga ivo saka muri vaviri munofanira kureisa inoita $100 50 mapati imi mukangobhadhara mari chete diary rinobva ratogadzirwa mototaurwa nemusi wacho isu vedare tinouya namambo wacho tinenge tiri ndimi munobva matokutaurira kuti uya kuno nokuti witness yenyu munoti uya kuno kwaita nhau yemunda ava wava vane vamwe vakuru varimo mumusha Sabhuku ane vanhu vake mouya togara pasi tiri kumunda kwete muno muklasi maika kusvikira papiwa decision namama
hapana achaita chimwe chinhu pamunzvimbo iyoyo. Ndizvo kasabhuku azvina kuipa asi musiyamwa imwe nyaya yacho ndeyekuti ndofunga ndatsanangura ndichitini wavari kutaura kuti munin'ina wavo ndiye akapa uyo mukomana uyo Munda handitika munin'ina wavo iyeyo mumwe chete iyeyo ndiye akasiya asarenda Munda kuna Sabhuku. Sabhuku achibva azopa vamwe vanhu kuti vari inzwai Sabhuku, inini chirege kutambura nezvekutaura zvichaitika. Vanhu ava vachatsvagwa vouya imi muripo toita dare kuMunda ndo pana kuda chokwadi. ndizvozvo Hakuna chimwe chokwadi chachabvuma muno nokuti asidai pane adzikira ati aiwa oraiti zvino asina taitongera muno ichipera. Zvino apa mese muri kuti aiwa uyo ari kutinyepa uyo saka ngatichiendai paground. Kana mambo vachindi vapinda tese tinosimuka naye. Aiwa sekuri chigara zvenyu pasi tida kuti tingopedza zviri nevanhu mimi teererai zvichataurwa namambo muyasozinzwisa sekuru vape nzvimbo yavanga vagere sekura. vamwe vanenge vasina pekugara munombogara henyu panze kusvikira munodaidzwa kana kesi yenyu ichipinda, tisave vanhu vanokamanikidzika. Zvakanaka. Pamusoro ineshinanga tanga tichitaura nhau yakafushira ushu masko kafushira nakuda kwashe mutakura vaviri ava mumwe akanotema mumunda mumwe ndokutsura ndokusvika pokusawirirana. Asi nhau yatazoona ndeyekuti Sabhuku vari kutsigira akatema vachiti ndio vakamupa mvumo chikonzero kubudikidza nababa vamasko vanhu ndio vari kunzi vakasarenda munda uyu vakuenda kuminda mirefu kumaresettlement. Saka isusu tazoona kuti zviri nani pazonyatsotsanangurwa nhau iyi tiri panzvimbo pacho chaipo, nokuti kana tiri kuno tinenge tichiita senge tiri kupaona kunge tisiri kupaona, asi ivo vakasarenda munda vachinge varipo. Saka tavasira tichiti tichakusirai kuna mambo vokupedzeserai tonzwa kuti mambo vanoti kudii pamusoro pekushupana kwavari kuita pamusoro pomunda uyu. Tasvika decision yekuti hatigona kupedza nhau iyi tisina kusvika pascene paground. Saka tati each party to pay transport yekuti imi changamire nedare renyu muende munogadzirisa nzvimbo iyi. Uyezve nemawitness asipo, vamwe vakasarenda nzvimbo iyoyi honde ichangopera vakanga vapiwa naSabhuku nevanotorwawo naSabhuku vachiwitnessa kuti nzvimbo iyi yanga iri yavo neuyo ari kuti aiwa vagara vachingorima. Saka ndavatini mutemo wedare rino unoti munhu wese anobvisa 50%, zvichireva kuti vanobvisa $50. Then poitwa diary nasekretary wenyu otaura kuti kwamushore dare rinoenda rini, vounganidza vanhu vese vanoziva nezvenyaya izvi, imi mopa decision muri paground. Ndo mashoko angu chakamira. Ndinofunga manzwa sekureva kwaita vachuchuzi inhau inoda kuti tiende paground. Saka mativi yese vavataura kuti vanobvisa mari yekuti $50 kuti ikwane 100. Zvakanaka. Saka tiri kuda kuti nhau iyi igadziriswe nokukasika. Saka vemhuri yekwamushore mungada kuti kuve kunoendwa rini?
Muri kwa Mushori. Sabhuku Mushori. Mambo vari kuti zuva ramungafungidzire kuti vanhu mambo vangauye maunganidza vanhu ndirini? Zvakuendera nokuengana taunganidza mambo yetransport. Saka ndaida munozondifonera musi weMonday kuti ndigadzire kalenda rekuti ndive ndinoshanyira misha yenyu nokuita mavillage assembly, ndive ndinonzwa zvichemo zviri mumatunhu yamugere kuti ndizive kuti mugere sei. Saka iyo toisa postponed azoenda kuaction nokukasika. Pamusoro chana Sabhuku, nyaya iripo ndeyekuti nhau idzi dzakawanda muno, tine kwakawanda kwatiri kufamba tichigadzirisa, asi sekuona pamwe time imika muri kuona zviri kuita denga izvi manje inenge yati muda kurima nzvimbo iyo inoda kushandirwa. Saka imimi ndimi vatamirira kuti mutsvage mari, muri kuti aiwa nzvimbo ndenyu makapaura. Ivo vaviri ava ndivo vanobvisa mari yokuti chii mambo vauye, imi mounganidza mhuri yenyu, mawanawo mukana wokuti mambo vasvike munyika menyu. Saka mukakurumidzawo zvinoita zvakanaka. Ndiyakapa guide kuti uyatimiriti tinoenda kuti yatuedza tuira mutfana ine rimwe samanisi here tinofana kuti samanisi kuti mamuti sirika kuti asi kana Sabhuku nezvikonzero zvaanogona kunge achipa, kana variyo vakabvuma kuti aiwa enda hako unotema, vanenge vachitsanangura zvavo. vanozotaura pasi wamubi kuti amuno kudare munomai kana kuziva kuti kwaiti yakabva kuti zvese tinoita kuti ndokubasa kwedu kwavo. Samoni ngadivepo kana pasina Samoni yavanga vapindira kunotongwa izvo zvine boundary ndizvo. Kusaka atipatanzwa nyaya yemiti akambosamona wekaite sefuti. Alright. Saka yatongwa ingavasumukira. Then iri kupinda ngai